Aita problema inoita varumengana vanhu vachikumana inyaya yekuti kudzidzisana kana kudzidziswa kushoma kudzidziswa kushoma munoziva kuti vana mai vanotora nguva dzavo kubva mwana musikana achikura vanenge achimudzidzisa kuti itaizvi donza matinji ita zvino isusu sevanhurumeka ini handirangarire kana one day randakakudzidzisiwa kana kuti randakadzidzisiudzwa pamusoro pezvebonde ndopaipa patinozofuerira manje nenyaya yekuti vamwe vedu vatinozopinda navo mumuwanano kana kuti vatinozosangana navo pabonde iye anenge andori neexperience ka anenge achitoziva pekutangira iwe hauzivi pekutangira we just born tichitongofunga kuti tinoziva kofuchi vanhurume hatizive fanira vangu kugamuchira zvakare pazuva ranhasi patinotaura nyaya dzakasiyana siyana nhasi ichida kumbotaura pamusoro penyaya dzebonde. Right, kana unga usati wasubscribe ka kuchannel inoyo just go very fast unosubscribe and kuitira kuti usamise any videos atinodi atinoupload. Also don't forget to like nekuisa notification bell kuitira kuti every time for whatnight upload unge uchinotify. Right, panyaya yatinayo pazuva ranhasi ka varume tiri kunzi hatisi kunatsogona basa nenyaya yekuti hatisi kuziva pakukwira napo varume tiri kukundikana nenyaya yekuti hatina information yakakwana. Right, nhasi ndoda kumbotimbotaura pamusoro pekugona kugona kukwira mukadzi. Nao kana uchida kuti mukadzi asakukanganwa zvachese kana usichida kuti mukadzi munhu wechidzimai asakukanganwa mulife make mukwire abva atunda ka 2 kana ka 3 haipapo ndopaunoona kuti mukadzi haakukanganwa nyangwe akawanikwa neumwe munhu anoramba achingokurangarira pamwe anogona kutoramba achikunyorera mameseji. So mukadzi anotundiswa sei ka 2 iyi ndo nyaya isinganetse manje yekutundisa mukadzi ka 2 ziva pane weakness yake chekutanga. So nyaya inotangira pacommunication kuitira kuti you should unofanira kudzidza kucommunicata neumwe wako zvakanaka kutaurirana neumwe wako zvakanaka. So kana wagona kutaurira naye achakuudza pane weakness yake vakadzi secret yavo vanayo but they are ready to share their secrets with you. So what am I saying ndiri kuti zvoni dzidza kucommunicata nemunhu wacommunicata naye mataurirana achakuudza secret yake kuti ini chamwari ini ndinofarira kuti kana uchindibata ka handinokurumidza panoti tena oni nekukasika ka pamusoro penhengo yangwa kana kuti ndepano. So iwe uchirega kuwesta time ka uchibata bata kumwe unenge uchitomurwadzisa hapana chaanenge achinzwa nguva dzako zhinji inge iva uchikonsentireta nepaakakudza. So ukaramba uchikonsentireta napo ka paya pamunokwirana dzidza futi kumubvunza kuti speed yandiri kufamba nayo iri musikisti iri right here andokuudza kuti tai chimboreducer mpichana odzoke mu40 ochikuudza kuti anotokupa action sign yekuti tai chiita uchiwedzera speed chiita uchiwedzera speed iweweka chigona kukontrola pfungwa dzako orega uchikonsentireta nepachinhu chauri kuita ichi ai chimbotsamawo kubvisa pfungwa dzako pachinhu chauri kuita mukadzi wotanga kunakidzwa paanenge unofara paya paanenge unofara iwe worega kufarawo naye handiti kana ndichiti kufara naye ka worega kutunda naye iye paanenge achiti akupedza kutunda iwe uchisimudzira manje basi achinatsoikwesha zvakanaka naka unatsoikwesha zvakanaka naka unotomunzwa ega ka temperature yake inobva yatochinja podhi yake anotogwina azuguru aichiregai tichimirire pano tochipedzisa mangwana ngatichichipedzisei kuti zvii zvinozoitika mberi kana unga usati wasubscribe ka subscribe to this channel patinokudzidzisai vana baba nanamai vakomana vasikana kuti zvinoitwa sei zvemudzimbomo pabonde panotambwa sei nuwe nezvo rakanaka.